Inini ndoda kuti baunini pano ini ndikuya kwakaita pastendi pangu handisizivi kuti akwaya sei. Baunini vakundishungurudza nevana vangu. Ngavandisiye ndigare pamba nevana vangu. Sokusiyiwa kwandikaitwa kwani murume wangu. Chete changu. Vaudze. Baunini endai kumusha kwenyu kuna baba venyu naamai venyu. Munogara kustendi kwa baba venyu naamai venyu. Inini ndogara pamba pangu pandikasiyiwa nemurume wangu nevana vangu. Vogara pamba pababa vavo. Vana vangu vodya kunaka yababa vavo. Vari pamba pababa vani vavo. Ndokundira. Uri kuvashungurudza neya? Ndozi handisiri kuziva pamusoro. Handisiri kuziva kuti ndikuvashungurudzira because inini handigari kumba kwavo. Handigari kumba kwavo, handitaure navo, inini ndogara naamai nina. Saka kuvashungurudza kwavari kutaura handizivi kuti ndiri kuvashungurudza sei. Taura munhu waMwari muri kupindura namai. Pamusoro changamiri. Ndofunga inini ndine makore akawandisa ndichingoshungurudzwa kubva 2006 kusvika pari nhasi. Ndofunga rakatanga riri dzinza vachiti ndakaura mwana ndikaenda kudare kwachief Mutumba ikatongwa nyaya, asi nyaya yemwana haina kuramba ikaramba ichitaurika. Yaramba ichitaurika, vamwe vakataramuka vedzinza. Pfuma yandakashanda nino murume wangu handina chandakaona. Zvakatowana bamunini ava vakaenda kunoroora, ndakanyarara. Ndadzoka inini ndaenda kudare kwaMutumba ndofunga ndakaenda naatezvara vangu nababa mukuru. Ndovanditi ibvai pastendi. Ndikanzi nachief dzokerai pamakasiyiwa nemurume wenyu. Mombe dzangu dzabviswa pakafa murume wangu. Ndofunga ndakatanga kushungurudzwa murume wangu ari kubhindura asati auya pamba. Akafa. Ndikanzi uyu afane kuna notora murume nekuti ihure. Ndikaudza vabereki vangu kuti ndozvandikuitwa pano. Zvechokwadi mwana wangu ndakasiyiwa ndine mwana ane 5 years. Mwana akasumudzwa akaendeswa. Vakanga vachifungidza kuti ndokune chikomba changu inini. Ndo baba vomwana. Havana kuziva kuti mwana akatosiya atoswa birthday ari muchechi. Vaenda mwana akaendeswa Saturday. Manje achibva adzorwa kuseni ndakuda kuenda kumapurisa. Achibva adzorwa mwana. Ndova ndachengeta mwana. Ndavaenda kuna baba vangu ndikati baba ndoita sei? Ndogara sei nehama dzevarume vangu hatisi kana kutaudzana. Kana papa hatitaudzani. Issues chete kuenda. Ate zvangu kana pamupangu havatsike vanotsika vachida kuya kuzotonga nyaya dzavanenge vafundirwa nabamunini. Inini ndakaenda kunovaudza havauye atezvara vangu. Hapana hama yemurume inouya pamba pangu ichitaura, asi kana vana vakuroorwa vanozara kudai. Vazara kudai so vodya mari. Handina mari yevana yandakadya. Vandotaura nyaya mari dzababa dzese votakura voenda. Musara pavana anopiwa mari otakura voenda. Mari inonzi yedare vakasiyirwa ava. Mari yemwana wangu vanodya ava. Hapana mari yemwana wangu yavakamupa nanhasi. Ezvinozvi mwana wangu ane 23 years. Haana pfuma yehanzvadzi yake yaakadya. Akada kuti auye kuzogara pamba. Ava vane mashoko avanotaura pamwana wangu. Izvo sahapo ari kubhindura ndokwaari. Akadzika ndikirindatiye akadzinesanesi yake madomasi. Pandiri kuda inini zvokutora zvakanaka. Ndati ari kukushungurudza. Bamunini ava vari kushungurudza nokuti havasi kuda mwana wangu kuti agare pamunda pababa vake. Vanomurova here? Vane mashoko avanomuudza. Mwana obva angoenda kuti gadzirisa naye. Anodzinga here? Pane mashoko avanotaura kumwana. Zvozoda ari mwana wacho inini ngamomutora momubvunza kuti ane mashoko erudzi. Ine ndekuti mwana akauya achitaura kuti mama tange magadzirisa. Paanoenda kunodzika gejo munda mababa vake anodzingwa here? Anouya handiti. Pane mashoko avanotaura. Aiyo. Ndiri kuti paanonodzika gejo munda mababa vake uyo anotaura here nomukadzi uyu? Pane zvavanotaura. Anobva arega kurima. Ipapa zvose madomasi akatonesa madomasi akatonodzika kuna poto last year achida kutidzira pane mugodhi pamba. Right. Munda wenyu wakasheyiwa here? Munda wakasheyiwa. Kumunda kwako pana ari kusvika ukoko? Aiwa hakuna. Hapo poti kuya kurima munda kwako? Vanodzivisa vanhu vandenge ndatsvaga kuti vandibetsere. Vanenge vachiti panapa ndini baba wepano. Saka ivo vakambomira saani tizivanei. Anodzivisa vanhu vanenge vachida kutibatsira. Ini pane rimwe basa rinoda kuitwa. Saka ari kurambidza development pamunda pako? Mate? Ari kurambidza kubudirira pamunda pako? Ndizvozvo chaizvo. Okay. Mukapuwa mahectares mangani?
munda we 5 hectares takapiwa 2.5 enda anzi unodzira mwana kai pamusoro inene mwana uyo asina mbiki inene ndofunga kutanga kusamona pamba amene kwangaenda kunoita zvokorokosa kubindura achidzoka kubva kubindura ana kudzoka pamba inada kutaura naye akadzoka achienda kumhiri kunobudwa amene kuti kana kuti akakuenda sei handiziziwe ndo pandakatomona ari kana akatosvika pandiri totomhoresa tichitotaura zvakanaka but ndiri kutoshandisika kutaura kuti ine ndoshungurudza mwana ndine zvandinomutaurira handina zvandinotaura naye saka handichazivi tezvara wenyu ari kuti uya apa ayo gara henyu anoenda chovhai mimi chovhai kapushei kana kenyu kaenda ikoenda uko chovha kwakadzwa hanzi uri kushungurudza munoora kai munoora uyu mukanzwa munhu anongokwachura ndiye musho ari kuti acha zvavako havauri daiuya pese patichigadzisa nyakubva nenzi chakani kukomishina bindura kukoti papi kusvika kune michangamiri kwese kwatinoenda anongokoniwa iyazvo vakamboita 5 years uya vasingataudzani apiwa disorder kuti titadze kuzosvika pamba pai vakatobva yakumba baba ndikaisiwa mishonga ndikazoona rota ndikazoona ropa ndikati zvagapupi saka munoona uyu anotaura mambo dai ndasimapedza nyaya chandiri kuona kuti zvipere tiri kukukumbira chakamerekana zvichigona kuti DNA test yekutaurwa yei pamwana ari kutauriwawo zvitoreke ipapa ndo pano nyaya plus ndinofunga ndikambotaura svonhei ichiti dai uyu akavatora vese dai mutauro pasina nyaya yaari kutaura yokuti mwana ari kudzingwa nouyu kana kuti mwana ndikamudini nyaya yakatanga murume wake achiri mupenyu uyu mwana wangu ini ibva yatanga kutaurika yochipfambi ichochi kusvika uyu murume wozofa manje ndo pakazosara hama dzakuti uyu mwana akagara ataurika kuti asi wanuu nanhasi mwana wacho kana mukatomutora dai taitogotara dai tandomutora tauya nai muno tindomuti chee apa munoone zvenyu kuti anorudziniswa testi ndainopedza zvose changamira nokuti zvipere izvi uratinetswa handisarudze ndinovasarudza vakadzi vamwe vana vese vavaura vangu but zviito ndo zvakundipa kuti nditi uyu anochengeteka pamusoro ichangamira inini ndoda kuziva kuti mombe dzavanotaurawa kuti inini ndakatora mombe ndichinorora mukadzi wangu iyo kumba kwavo hakuna kuenda mombe mbiri here murume wakasiya mombe gani ngavatsanangure pamwe vane dzimwe mombe dzavakazotenga mushure mokunge murume wawafa handisi kuziva ngavanditsanangurire ndizive kuti mombe dzavandidzi moya nani ndani muina muina wako ari kupi muina simuka imi mese makadai mbobudai panzi muri 4 mese mudai panzi naatezvo ranyu budai muina gara nawo tibatsire toita sei nonyaya ini ndaichifungofungo kuti kana munhu aroora mukadzi andisi anotraisa kumba kwake andisi ivo vana vangosara kugara sezvevani vana vovakuru vana vangogara visi teerera unzi ndo zvauri kutaura ndoda kuudza zvinoreva mutemo mutemo unoti kana munhu akafirwa nomurume wake akabve pasitendi pake zvinzi kana anomugara nhaka anouya achiibvu igotokoto rinongoya richisevhisa richidzokera munhu haana simba romudzinga pasitendi zvinzwise ndopanonyaya teerera unzi ndoda kutaura newe ndisaka ndaona ndikutaura dambudziko ramunoita iwewo kuno mukomo wako mukomo wako ari kuita kwira naate zvako
Wakuonesa zvazviri ukatarisa kubva murume wacho ari mupei ona zvobvira tamutoka but tine zvatikusinda kusarekodhi mani ndokuti kaona murume wacho kubva ari mupei kusvika muzvitaurika azvinakunaka hazvigoni ngekutaurika pano vanhu ava zvichiita mukoma wako zvizvo mukoma wako maitiro yaanoita pakutaura kwake anoratidza kuti atezvara havaoneso chivi haano family yevanhu avo vanhu ndosaka ndavadzinga vanhu vaende pasi handiwanzwa nyaya idzi kwadzikabvira kunenzi kwakaenda kunenzi komishina kwakaenda ukaenda kwachifi mutumbu nhasi maapa chifi nyamaropa kana ukagara unoona zvinoita kandororo kana kuti gurwe unoti tururu chemasho ndozvikuita mukoma wako pamushapo waridzi pamwe pacho panonyadzisa kuti titaura ate zvaari kuita zvisirizvo chaari kuda mukoma wako inye kuti haasi kuedzewana murume dai uye aiparika uku neuku dai hasha dziri shoo asi zvinoreva kuti nyange dai murume wako paanga ari aitonga mukoma wako saka pakabuda kuuza hatina wei yatomona kugadzira pachikonzero nokuti tiri kutarisa kuti no atezvara vano zvavari kutsanangura nori kutaura mukoma wako isusu mutemo hakuna munhu anobvisa munhu womufi paakasiyiwa nomurume wake kana mwana haabvisa amai vake pavakasiyiwa nevarume vavo ende matare maenda akawanda asi haasi kushanda noda kwokuti hamuna direction hazviiti izvo ndakambokutakurai mota mukoma wako nomumwe ndakatakura ndichinzwa hangu nyaya vachitaura ndabva ndazouya paground nhasi ndaiona apa ndinyazo ndaibude hatina chatokubatsirai nasi vani mukoma wako ngaazive kuti ari pamushando wako ende chinoita kuti uri mupenyu pazonangwa kunzi mwana uyo haasiwo pano mwana haasiwo pano kubvira kuna iye nyakufa wacho zviinyaya yechipano zvakaitika andiwazonzwa atezvera vati ndaneta unomusha uyu musha ugarwa ngemaramba yokuti ese anondebve panozikana nsokuenzera kuti mukati ngou ndizvontaura ndozvikuitika kumba kwedu toita sei tichikutaura nevanhu asi uri kuzviona izvi asi wazviona izvi zvikuitika ine handigare kwasi pakutaura kwestatement patingoudza kuti hazvina kana direction asi ndakuudza nekuona kwatiri hazvina kana direction kana wazoenda kumbaudza mukoma wako kuti wadarikidza gara pamupa vanhu vakanyara ari kutonga ende zvaanoratidza kuti anogona kufamba pamberi pate zvavasina kana zambia maonero andi kuita anozvikudza munhu akakuzvarira munhu waya zvisinei ngawe ipedzisa ndekuti mwana wamuri kutaura kuma-DNA test mune kodzero kana mune mari munouya kuno namai vacho nomumwe mwana wacho munoenda kuma-DNA test tokupai muturisa wamunoenda nacho munotorwa tomira kuda kwemaresults tomusapokota ndokokutanga kechipiri ndoda kutaura kune hakuna mutemo unokwanisa kuti kwanise kudzinga pamwe munhu waunogona kudzinga ndokuti titeerera kuti uyu chikomba chake ndiye anokodzere kudzinga chikomba chake kwete isusu chikonzero pamuri mese apa makafirwa zvamakafirwa munogara panhaka yemurume wenyu wazvinzwa uyu novana vake vari kudya nhaka yemurume wavo iuyu novana vako kudya nhaka yemurume wavo makapiwa 2.5 hectares akaimba kwake zvipi zvimwe zvatoda kuti kubatsira zvazviri kuita ndichangamira handiti hungu mungati ava vanogara nechikomba chavo handiti inini pamba pangu pane musara pavana handiti pamba panoita ana baba vangani zvanoda kubvunza kana akaita chikomba chake onini chikomba chomunhu uda kuti here iwe unomusara pavana vako kai uye akachuza akawanda unomurambidza here wake wakanaka zvakaora iti
toti vauya futi mwana wangu adzoka nditika vatanga futi mabasa avo ndoita sei uyu ndati ngaagare kumba nochikomba chake pamapakira so akazvara varume vako ava ndiani atezvara vangu vakashaya ndobva vasita musara pavana ndivo baba avo ndivatezvara vangu ndivatezvara vangu ndivo vababa kuno iwo hama yacho simuka atete sumbe wanza zvataura mukoma wavo ati atezvera vangu vakafa ava amusara pavana ndivo vakuti baba aiwa ndati kunyange usingavazive asi wanzwa here zvataura mukoma wavo zvinoita here kutaura izvozvo ndozvaari kutaura shamwari hama yangu rega ndikuti zvauri kuita natezvara wani ibva muna atezvara kana uchida murume wakapiwa yogara naye kana uchida uitaura naye mudanani nditaure naye baba nendekuti inini baba ndimusara paona ndikati ndo baba wavananditi vakanditi inini handifaniri kuita murume pamba ndinoenda ndoita mazuva ndiriko ndodzoka pamba pake pano saka ndo zvandiri kushama kuti inini vakandipa mutemo amenini havana kuvapa mutemo vakanzi amenini ngavatsvake chinhu wawandita amenini vagara vano murume wavo taura mukoma vana ava murume wachifa hapana akabvuma nhano vakaramba uyu ndiangari nhuru ava vasina ngova mwana wakati vakaramba vakaafuda nhaka mombe dzaakutaura dzakarora utu hapana mombe uyu angasati atombowapo akaendeswa muru dzakaendeswa nababarabheka murume ava vasiri watanga kufirwa murume akakafa mumurora wangu ndowatakoti amai izvozvo hatina dare ratati taenda hatina koti yatati taenda hatina kwatinoziva but murora wangu uyu ndakundika nawo kutokundika kutoshaka kutopinda nokunyara kutokunyarira hapana uyu akadana natuka namombe dzawakutaura hadzina kubviswa nauyu dzakatorodzwa nababa arabheka ndowakabvisa mombe vakati atezvara nyamunezi dzenyidzi atezvara dzenyidzi vakasheya mombe zvaenderana pamusoro iri pepa remombe dzavari kutaura idzi ndakaenda nawo kukoti pamusoro ikushangamira nofunga tichirorwa nemurume wangu tati nemombe 3 kuteerera kuti zvaarishanje noteerera tava kuda kutaura zvokutanga imbodzima izvi zvenyama kana kuda kutaura paita